pane nyaya yakaitika last year yekuti ndakawange ndichitsvagwa ne vanofungidzirwa unzi maCID vakauya kumba nemotokari dzavo vachinditsvaga havana kunyatsopa proper reason kuti vainditsvagirei because vakambotanga vandifonera ndichinzi nduye kumapurisa kupa mbare police ndikabvunza kuti pane nyaya here yandoda kubvunzurudzwa kana kuti pane here mhosva yandiri kufungidzirwa kunzi unayo ndakanzi hapana chingouya timbotaurirana kana kuti iwe ndiudze pauri ndiwewe ndakati hakana pasina chinobatika chamuri kufunga kuti pane zvandoda kubvunzurudzwa ndiuye ndo mamiriro akaita nyaya yangu ndakatombobva mumbare ndakatombotiza ndikaenda ndikamboendanga ndichigara muchitungwiza nguva yese ndanichigara kuchitungwiza asi now I'm back. I'm ready to face any ruthless yavo because chikuitika ndechekuti ndakaona kuti zvangofanira kuti nyuka ikapinda mumba haungatami musha saka ini handingatize pamba pangu inini nekuti ndiri kutsvagirwa nenyaya dzezvematongerwo enyika nyika iyi ndiye munhu wese haisi yemunhu wani ende munhu wese ane kodzero dzake munyika inoyi saka that's why I'm back and I'm ready to face chese chingangodaro chiri chakaipa chakaipa chinogona kuitika pandiri. It's sad and very pathetic kuti muutongi wenyika inonzi ine independence tichiri kusangana neudzvanyiriri wekuti panoshandiswa zvematongerwo enyika pazvisingafaniri kushanda takangofanira kuti munhu wese muZimbabwe munomu hapana munhu ane kodzero yekutorerwa property yake or land yake because of politics hapana munhu anofanira kugara achityira upenyu hwake nekuda kwezvematongerwo enyika zvinhu zvatinoshora zvikuru pautongi hwemutungamiriri aripo vamunangagwa tichiti he has failed and he must accept the responsibility of failure kwete kuramba vachingonongedza mimwe kuti akaningi ndiye akonzeresa and at the same time avafanhe kuramba vachiita maillegal arrests atiri kuona munyika zvinhu zvatiri kushora day in and day out kuti vanhu avafanhe kuramba vachisungwa pasina humbo pasina chikonzero chinobatika asi vachisungirwa zvematongerwo enyika zvinhu zvatiri kushora ende tiri kuti vanhu ngatibatane tirwe nedambudziko iri maactivist yese nevese mamembers of CCC tinokunda chete it's an obvious victory for CCC nekuti gore rinori vanhu vaona chokwadi kunyeberwa nehurumende yavamunangagwa vachivimbiswa zvisingazadziswe kunzi vana vachaenda kuchikoro mahara iko zvinezvi vanhu vari kungozviona kuti vanhu vakatotanga kudzingwa zvikoro zvichivhurwa mazisa iri kuenda matambudziko atiri kusangana nawo akawandisa senyika so ndiri kukurudzira vamwe vangu kuti varegiste kuvhota mamembers eCCC ese voregista kuvhota and come 2023 together we can